Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Takaroyawo mwana wevamwe vatete akatozvibvira zvake kuUK kwaainge achizvigarira ega, but ainge ava nemurume waainge ava kufambidzana naye, they had an engagement, then ndokubva vachizokurudzirwa nevehukama kuti aifanira kuti ange achizoroorwa. Saka ivo vakabva vachizouya ndokubva vachizoita zvinhu zvavo muZimbabwe. Dai kwanga kuri kunzi ainge akazvigarira zvake kuUK asina kumbogara akadzoka achida kuita izvi zvemaroora squad, angadai achiri mupenyu. Zvakatangira ipapo pakuti ainge achida kuita roora squad. Ko vari kumhiri kwemakungwa vanoda kunyanya kuzivisisa panhau idzi dzeculture, vasingatozivi kutoti dzimwe nguva vanozotozvipinza mune zvimwe zvinhu zvekuti vanenge vasingakwanisi kuzobuda mazviri kana kuri kunzi zvinhu zvikazovaomera. Saka nyaya yacho yakatangwa navatete. Vatete ava mukoma ivo vainge vari mwana vasekuru, but vari mwana wemusango. Saka amai vavo vainge vari nesi, vakasoenda kumhiri kwemakungwa kudharadhara. Saka vakaendako naamai vavo nekuda kwekuti vainge vachidawo kuti vange vachizivana nehama. Vakaramba vachingotsvakana nehama chete, asi vainge vasingatozivi kutoti kutoenda kwavainge vakaita kumhiri kwemakungwa vainge vakatochengetedzwa nedenga, because hii mukoma kufamily kwana mama vanhu vazhinji vanoita zvekuroya, ende havatomborina kana mafanisi. Kana vachida kutoroya munhu vanokwanisa kutongoroya munhu, ende vanokwanisa kutongoroyera munhu mahara chaiwo. Saka ipapo mukomanashi zvakaitika ndezvekuti vatete vakafara vakati ndawanawo hama dzangu avainge vachitofara, vakatoiswa mumafamily group. Pandakatanga kuona kuti hama dzaamai hadzina mwoyo wakanaka, pane vamwe sekuru ava vakabva vachizokumbira vatete vekuUK mari. Vavakumbira mari mukoma. Ipapo ndainge ndiri kuZim, takatoenda tikatonotora mari yacho kumukuru, inini nemurume wangu. Takazoti tadzoka ndokubva ndachizoenda mukicheni mainge muina sekuru, ndokubva ndachizovapa ndikati, sekuru mari yenyu iyi. Saka mari iyoyo mukoma yainge iri $50. Munoziva kuti vakaidii mari iyoyo? Vakaitora vakaenda nayo pachikuva. Mushure mekunge vadongorera, vakangodongorera ndokubva vavhara dhoo remukicheni, tikasara tiri vaviri. Vakabva vati uya pano nekukasika, vakabva vachizoburitsa bute. Mushure mekunge vaburitsa bute mukoma vakanditi ndinge ndichibata mari iyoyo mukoma. Pandakavatambidza vakatoita zvekutotora tishu ndokubva vaibata netishu, vakabva vanditi ndinge ndichiikanda muchikuva mari iyoyo. After mazuva mukoma ndopavakazondidaidza zvekare pamba painge pasina vanhu. Takaenda pachikuva tikapfugama, vakabva vachizonditi ndinge ndichizotora mari. Mukomanashi ndakaona kuti mainge mava $5,000, zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa mukoma. Ndakavhunduka, asi pandakaona 5,000 iyoyo ndakaona kanyoka aka kainge kari kadiki diki, kainge kakazvambarara kari pamusoro pemari. Ndainge ndisati ndaziva kuti yainge imbori mari. Saka vakabva vachizoitora. Ipapo pandakavatambidza vakatanga vazvikwiza muhapwa mavo, ndokubva vachizoti vapedza kuzvikwiza muhapwa mavo vakabva vachizogamuchira mari, vakabva vachizoti ngatibudei panze. Takabuda panze mukoma. Vainge vakagara mubhara kudaro, inini ndainge ndakagara panext navo, ndakagarawo pachibhaketi. Vakabva vanditi muzukuru, ndoda kuti tinge tichiverenga mari, saka ndichati ndichiiverenga ndichakupa, then uchiisa muhandbag. Saka vakaverenga mari ikakwana iyo kuita $5,000. Vakanditi murume wangu ainge asingafaniri kuti ange achitombozviziva, ange achiiziva nyaya iyoyo. Ndo pandakadzidza chidzidzo chandainge ndagara hangu ndichiziva kuti hama dzaamai, including amai vangu, vanhu vekuti vanosvinwa ende vanobata mishonga
yakaipa. Saka mukomanashi ipapo vatete ava pavakatanga kupinzwa mumagroup efamily vaingopfachura vachingopa vanhu mari zviya zvekuti hama dzangu dzinotambura nekuda kwekuti ininiwo ndakanzwirwa nyasha naMwari ndikaiswawo pane rimwe level. Ndoda kusimudzira munhu wose, everyone akanzi aifanira kuti ange achinyora project rake raainge achida kuti ange achizotanga. Vakagadzirwa kani especially nehama dzaamai vangu, ivo vava kutoita sekunge hama dzaamai vangu ndidzo hama dzavo dzepedo. Saka vakabva vachizouya kuZimbabwe. Pavakauya kuZimbabwe the first time takatoendawo kuZimbabwe tikatonovaona, takapembera tikafara, vakanokorwa tsoka naamai vangu pasina kana zvavainge vambovatadzira. Amai vangu vakangobhoekana nekuti ivo vaita sekunge vainge vava kuwirirana nevamwe amai guru. Saka amai guru ava ivo vanotoita sekunge vane mishonga iyo yavanoshandisa, nekuti ipapo mukomanashi vainge vava very close navo vatete. Saka ndo zvakazongobohwa amai vangu izvozvo. Vakatotuma mwana wehanzvadzi yangu vakamuudza kuti vainge vachida kuti ange achizonokora ivhu apo painge patsika vatete. Vainge vaine motikari yavo yavainge vakarenta. Saka vakati vachingoburuka mumotikari, iye ainge achitamba padhuze nemotikari yavo, ndipo apo pavakabva vachizoti vapinda mumba ndakatomona achitonokora ivhu reapo pavainge vatsika, akabva achizoripa. Amai vangu ainge akatoisa ivhu racho mune kamwe kapepa kemaputi. Amai vakabva vachizotora ivhu riya vakabva vachizoriisa mumazamu. Handizivi kuti vakazoita sei naro. Saka ipapo vatete ndo pavakabva vachizotaura nyaya yekuti mwana wavo vainge achida kuroorwa ikoko kwavainge vari kumhiri, but baba vacho vainge vakafa. Ndo pavakabva vachizoudzwa nehama kuti zvainge zvisingaiti pachivanhu kuti vange vachiroodza mwana wavo vari vega. Vaifanira kuti vange vachizouya naye mwana kuZimbabwe ova achizoroorwa, sezvo hama dzababa vake dzainge dziri muno munyika ende vainge vachitotaura nadzo. Saka pakabva pachizoitwa urongwa, but nekuda kwekuti hama dzababa vangu dzine huntyire mukoma, zvinhu zvacho zvose zvakazoitirwa pamba pasekuru. Ndo pazvakazoitwa zvose. Ndo kainge kari kekutotangawo kutomuona mwana wavatete iko kunaka ngaatsvuke kuita sekunge murungu. Apa murume wacho airatidza kuti zvimari zvainge zviripo, akafara zvisingaite. They were supposed to return back for their wedding. Akazodzoka ari ega, vava kuita wedding preparations. Akafa nemwana wake mukoma. They had an accident, chivanhu chiriko. Namai takaenda kumba kweimwe n'anga, but n'anga iyi inoshandidzana naamai nanasekuru pane zvose izvo zvavanenge vachida kuita kana mumusha, kana zvichinzi munenge muchida kugadzirwa, but kusaitwa naamai ndivo vanodaidza n'anga iyoyo, ndiyo inouya kuzoita urongwa hwacho hwose ichifambisa program. Saka ndiko kwatakaenda ikoko in secret. Takati taendako mukoma, amai vangu vakaumbiswa motikari yedhaka. Vakabva vachizonzi zvose zvavainge vachiita vaifanira kuti vange vachibatisa mwana wehanzvadzi yavo uyo ainge akapfugama. Kamwana aka mukoma katori kuma grade 7. Handizivi kana kainge kachinzwisisa zvose zvainge zvichiitika pavainge vachideketerera midzimu yekwavo vana amai kuti inge ichizovabatsira kurwisa muvengi. Zvakandishambisa, ndikati vatete nhasi ndivo vakunzi muvengi, asi vakaumbiswa motikari yedhaga. Vakabva vachizonzi motikari iyoyo vaifanira kuti vange vachizoita zvavainge vachida kuti inge ichizoita apo payainge ichazouraya mwana wavatete. Vakasimuka mukoma, vakabva vachizoenda painge paine umwe muhabrosi. Vakabva vachizonotema muhabrosi uya nemotikari iya. Vakabva vachizoitora vakaipeta-peta, vachichipeta-peta chiumbwa chiya vakanochirasa kugomba mukoma. Asi vakabva vachizosiya kamuchinjikwa ako kavainge vagadzira. Ndokubva mwana wavatete azoita accident. Akaita accident mukoma nashi neGD6. Motikari iyoyo yakapetana-petana kuita kunge bhora.
zvinonzi yakaputika vhiri rekumashure ndokubva yaenda ikabva yachizonobondera pamuti. Iye nemwana wake vose vakafira pasport. Ndo zvakaitika izvi. Mukomana dai hake asina kumbogara akada kubatira zvinhu padenga angadai achiri mupenyu. Ipapo aitoti ainge achitoda kutodhizaina hembe dzekuti dzinenge dziri traditional, but akazofa. Ndo zvakaitika. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndizvo zviriko kwedu izvi. Tinotozviziva kuti nemadzisekuru edu tinotoshandisiwa, but chekuita hapana. Tingagoita sei? Nekuti zamu rana mai vedu ratakayamwa, takayamwa zamu revanhu vanoroya. Zvino tingagoitawo sei? Hapana paungaramwa mubereki wako nekuda kwekuti anoroya. Handiti chivanhu chinoti kana ukanongedza amai vako uroyi unokwanisa kuzotanda botso. Ndiyo secret yangu. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi kudzinza rekwa vakaberekwa kusaidhi rekwaamai, hanzi vanhu vacho vanoroya. Let us try to speak with him in the comment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Apa unenge wakabvawo kumhiri kwemakungwa uchiti ndiri kuuyawo kuzoona hama dzangu. Excitement yekuti unenge wakakurawo usina connection nehama dzako. Now wakura wava nemari, wava kuti ndava kuda kusimudzirawo hama dzangu dzose. Izvo vanhu vacho vanenge vatoripo pakutoda kutokuwisira muvhu. Let us try to talk about this in the comment section. Wakakurawo here uchichengetwa somewhere else? Chii chakazoitika mushure mekunge watanga kutaura nehama dzako? Pane zvaunoshora here? Pane zvakazongotanga kuitika muupenyu hwako here? Can you advise another person uyo anenge achida kuenda kunoona hama dzababa vake, kana kuri kunzi akakurawo achirerwawo kwana amai, kana kuri kunzi akakurawo achirerwa kwababa ava kuda kuenda kunoonawo hama dzaamai vake? Can you advise mushure mekunge uine zvinhu zvawakasangana nazvo? Regedza iti bvataenda panyedu inotevera. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndakauyawo kunoku kuCanada. Pandakauya kuno kuCanada mainge muri mugore ra2009 as a refugee. Ndini ndakatanga kuuya kunoku. Vana vangu vakazosara vachizotevera zvavo. Ndakaberekerwawo muMbare. Mbare munongoiziva kuti iri very rough mukoma. It is the survival of the fittest. Saka kuti tinge tichitokwanisa kutodya pamba tichiguta, basa randainge ndichiita nemadzikoma angu nevaning'ina vangu vose ndakazovatora vakauya kunoku. Tainge tichiita basa rekubata mukoma. Taitobata vanhu woolwork, and pane mistakes akawanda akaitika, and tainge tisina kana nguva yekuti tinoswera tichinyengererana newe. Kana tiine zvatinenge tichida pauri, taitozvitora zvinhu izvozvo nechisimba. Saka basa iri takatanga kuriita apo pandainge ndava form 2. Ndaifamba nemadzikoma angu tichifamba tichibira vanhu, and taiwanzo kuti kana kuri kunzi tinenge tiri kubhawa paya, patinenge tiri kubhawa tinenge tichitaimira tichida kuona kuti hakuna munhu ane mari here. Saka taizoti paya kana vanhu vava kudzokera kudzimba vanhu vadhakwa, ndipo apo pataibva tachizotanga kuteverera vaya vatinenge takaona kuti uyu ane mari, uyu ane mari, then tobva tachizomubata munhu iyeye. Saka pane pamwe apo mukoma pakazonoitika mistake, murume iyeye akazofa. Saka afa kudaro, sezvo mukoma wangu ivo vainge vachiita zvemusangano, ndivo vakazotibatsira mukoma, even though vainge vachiita zveopposition, but vainge vari munhu ainge achitozivikanwa zvekutodaro. Saka nyaya yacho hakuna kana kwayakazomboenda. Mushure mekunge
murume iyeye ashayika mukoma akabva achizotanga kutimukira ngozi, ainge otimukira ngozi murume iyeye akabva achizotsipikiwa. Ndipo pandakabva ndachizouyawo kuno uku kwandiri kumhiri kwemakungwa, kuuya kwandakaita kuno ndakatouya mukoma ndiine chinangwa zvekare nechikonzero chekuti ndainge ndichida kutiza zvose izvo zvainge zvichiitika kuZimbabwe. Saka ndakabva ndachizotanga kusangana nemabad luck kunoku, but it was not that too much. Ndakazototanga kutosangana nemabad luck mushure mekunge mhuri yangu yazouya kunoku, ndo pandakatanga kuona kuti there was something that was happening in my life. Saka vana vangu vose mukoma vava madrug addicts, vava nedrug addiction. Handina mwana asiri addicted to madrugs, and ndiri kushayawo kuziva kuti ndozvifambisa sei hondo dzose idzi dzandiri kusangana nadzo ndichadzikunda sei. Kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pane zvimwe izvo zvavanga vasiri kuda kutaura mukoma vedu ava, but let us try to speak with him in the comment section. Hanzi mumuri mune mweya wengozi, tainge tiri mbavha. Hanzi kumbare kwavainge vachigara, hanzi vana vavo vose vava kuita zvemadrugs, and vanofungidzira ivo vari kuti vari kufungidzira kuti zvimwe kuda pane umwe weukama akazoita a go back to sender, because vanoti umwe mukoma wavo zvekare ava kuita zvemadrugs, uyo ainge ari gang leader. Saka vari kufungidzira kuti maybe kuda pane munhu akazoita a go back to sender kuZimbabwe. So let us try to speak with our brother in the comment section. Zvakangoroma hazvo vedu, where strange things indeed they do happen in this world. Vangazvifambisa sei zvimwe kuda kana mukatodzoka kumusha mobva mareurura, mobva mataura nehama dzemufi, kana kuri kunzi munhu iyeye hama dzake munoziva kwadziri. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma ndeyekuti ndiri kufambidzana namai vangu. Ndinotonyara kutokuudzai kuti chii chakaitika kuzosvika ndichizotanga kufambidzana naamai, but zvakatangira apo amai pavakauya kunoku tikabva tachizotanga kugara navo. Ende kunyadzisa kwazvo mukoma Nashi, nditori munhu atori nemhuri yake. Mudzimai wangu munhu aripo, hapana kana chandinomboshora paari, but ndinofambidzana namai vangu. Handiziviwo kuti mhuri yeZimbabwe ichatiwo kudii pamusoro penyaya yangu. Ndanga ndichida kungobvunzawo kubva kune vedare renyu kuti kune akambozviitawo here pano, ende kana kuri kunzi pane akazviita makazozvigona sei kuzozvisiya, because inini naamai titori murudo chaimo. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu, where strange things indeed they do happen in this world. Let us try to speak with our brother in the comment section. Ndio anunzi Mashura makuna chaiwo. Let us try to speak with him. Hanzi ndiri kudanana na mai vari kudanana namai vavo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndine murume uyo wandiri kufambidzana naye. Murume uyo wandiri kufambidzana naye mukoma Nashi akandiudza imwe nyaya yakandityisa. Akandiudza kuti panguva iyo
pakamboitika xenophobia muno muSouth Africa, anoti hanzi aitofamba nemamwe maSouth Africans vaifamba vaiti kana vachifamba kudaro hanzi ndiye aitovaudza kuti pamba apa panogara muZimbabwean. Anoti iye akasvika pakutotorera umwe murume motikari yake, but motikari iyi vakaitora akaita zvekutumidzira ari mamwe maSouth Africans vakamusvikira pamba pake. Iye anoti aiti kana vava kusvika pamba panenge pachigara muZimbabwean aizongosara ari motikari zvake. maSouth African vobva vachizoshanda basa ravo rainge riri rekuti vaingobvutira maZimbabwean zvinhu zvakaita semaTV, mafiriji, ende vaiva nemaconnections nevamwe vanhu vanoita zvekutengesa masecond hand, then vaibva vachizonovatengesera. Saka hanzi akabva achizochiva motikari. Akati achiva motikari iyoyo ndokubva achizoudza maSouth African vaainge ainavo kuti aikwanisa kuvapa 10,000. Akabva vachizobvuma vakati 10,000 imari yakawanda kwazvo. Saka ipapo mukomanashe ndipo apo paanoti akabva achizopiwa motikari iyo yaakazoita zvekuchinjisa mapepa zvewori mukati achishandisa vamwe vanhu vaainge achiziva, then ndokubva achizoenda nayo kumusha. Motikari iyoyo yakazotanga kumupa maproblems. Anoti motikari yakazotengwa noumwe murume anotenga motikari achidziendesa kuMozambique, akabva achizotenga stendi nemari iyoyo yaakawana pamotikari. Saka anondiudza dzimwe nyaya dzinotyisa. Ndinotya ini ndinoona sekunge anenge atori nemunhu waakaponda kana kuti waakaurayisa, because dzimwe nguva mukoma anoti kana akarara machemero awo aanoita anototyisa mukoma, zvinotovhundutsa zvimwe zvaanoita. So handizivi kuti ndodii, ndoramba ndichifambidzana naye murume uyu here kana kuti kwete. I'm really scared, especially at night. It scares me quite a lot. Mavhundukiro acho awo aanoita zvinotyisa mukoma. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi anoita sekunge zvimwe kuda atori nemweya wengozi uripo paari. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.